Nyika haitongwi nekuti kwai takaenda kuhondo. Unotaura kuti kwai takaenda kuhondo. Haitongwi nevanhu vakangoenda kuhondo chete. Nyika haisi yemilitary. Mauto akaenda kunorwira hondo kusunungura nyika. Vakati tinoda 1 man 140. Wachibisa utongi hweudzvinyiriri, utongi hwaana Smith. Vanhu vakasarudza kuti vanoda kuti vave ne peaceful. Saka nyika hazvide kuti inotongwa navanhu vanenge vachiita zvekudhimanda. Nyika inotongwa navanhu vanenge vasarudzwa navanhu. Nyika inotongwa navanhu vanenge vachifarirwa navanhu. Kana uri mutungamiriri, vanhu vakanga vasina kukufarira, kana vanhu vakakuudza kuti vatadza, unofanira kunzwisisa nekurespekta vanhu. Unofanira kuteerera vanhu. Unofanira kukudza vanhu, kurespekta vanhu. Unofanira kuandastenda vanhu. Nokuti unenge usina kuita zvokumanikidzwa. Unenge usina kuita zvokumanikidzwa. Hauna kumanikidzwa kupinda pachigaro. Ende iwewe hauna kuita kuzvipa chigaro chacho futi. Kana uri president, uri mushandi wevanhu, uri mushandi wenyika. Ndini baba Chinogure ndiri kutaura. Kana uri minister, uri mushandi wenyika. Akaona kuti vanhu vanoita zvokukutiza. Kana vakaona mota yako vanhu murodhi vanoita kutiza, kubvunda. Iwewe ndiwe unofanira kutobvunda vanhu. Nokuti ndiwo varungu wako. Kana uri MP, unofanira kurespekta vanhu. Haikuona kuti unoita zvokubvundwa, iwe uri kwamutoko kuita zvokubvundwa uri MP. Wazvari zvinoitwa ana membo zviya. Uri kuzumba ikoko, kumaramba ikoko, kufungwa ikoko. Uri kuDarwen ikoko, unoita zvokubvundiwa, kuita kutyiwa, kudederwa nokuti uri minister. Nokuti uri MP, uri kansela. Uri kwaMutare, kwaRusape, kuinyanga ikoko, uri kuDarwen, kubhindura ikoko. Uri kuGuruwe ikoko, unoita zvokudederwa, kutyiwa, kuti vanhu kuita kungwenda. Kuti kwauyiwa na MP, wendo uno kwauyiwa, mai we boss wauya, chef wauya. Kunzwa vanhu vachiti iwe wakuru weZANU-PF kawo. Iwe huni here upenyu here iwowo. Dai vanhu vaiziva kuti vanhu vachivhota vari kuvhotera vanhu vavanozorespekta marespektiro akadaro. Dai vanhu vaiziva kuti vari kuisa mhondi vachiisa munhu akaita saMnangagwa iye uya, vanhu vekwamutoko vachivhota vachiisa mhondi mbavha iyaiya. Emerson uya nembavha dzake nevana vake. Vanhu vekuDarwen dai vaiziva kuti vari kuvhotera mhondi. Vanhu vekuna naChiroy Karoi, Muguruwe Mhangura, Magunje, Mnangagwa, vanhu vainingirina here. Iko zvinezvi vanhu maakudemba mapepisi amaimwiswa ayaya. Kuti dai yanga iri fertilizer yamaitengerwa muchipuhwa, dai yanga iri mbeu yamaipuhwa zvenyu, dai chiri chibage chekuti mudye sadza munguva dzenzara, mabhazi amaikwira ayaya. Chii chakabuda pamabhazi acho? Chamunoti Emerson paakati haira mabhazi aiwa kwakati, kufunga kwenyu imari. Masoja ndikutaura nemi, imari yemabhazi yakabudiswa naye madhodhi achitenga mabhazi, achihaya mabhazi aya. Ivo vana namusuri Ncube vachitobudisa mazimari kupa madhodhi Mnangagwa kuti endawo haya mabhazi. Imari kufunga kwenyu vabereki, mabhazi aya aiswa kuma-hundreds. Anenge achienda province 1 rari chete yaikosta mari. Kufunga kwenyu aibva muhomwe yeZANU yekare yaMnangagwa. Mapepisi aya nenyama dzaidyiwa dziye machikeni inayo, kufunga kwenyu zvaikosta mari zvinhu zviya. Dai nyika mariyo yakagadzira kumahospital, yakagadzira kuzvipatara. Geza uri kurasika papi, uri kukanganisa papi? Uri kutaura kuti nyika yauraya vane vanhu ava, wakanganisa papi muDharageza? Wakanganisa papiko? Vana Chiwenga vakataura kuti zvigananda zvazara. Wapedza ukanzwi naye nemaministers vana Mutsvangwa vachitukawa, Nyaliko vachitukawa, vanhu vakadzingwa mubato kuti mataurire kuti Mnangagwa afanire kupinda 2030. Kuita shita kuita mwari here Emerson wacho. Munhu ari kufamba achizviitira weta, achizvimamira matushi nekuchembera. Munhu anondorotomuka kana akaenda kuUnited Nations kumuti taura areka achigwadamuka kurotomuka. Kushashanga vanhu vaiuraya waya, mweya ndo yakumuka manje. Pese ndinongoti kushashangai, muchingotonga techingobukura, muchingotonga. Unoti kutaura kwemunhu akakwana kwa president ikoko.
Kana iwo amai wanoendewa pamusoro neziri murume rakaita seriaria wanopenga kana naamai wacho futi. Hadzina kutokwana kana mumusoro macho futi. Kutoti pamusoro pangu pana baba kutaura Emerson Mnangagwa. Nemahura acho emaministers akaiswa chikadzaya. Mana mepa. Kushaya maboyfriend here. Kwaye kana waona kuti zvinhu zvadhura kwidza bhurukwa rako. Kutaura rafu. Munhu anoti kwai ndakavhotorwa navanhu. Kana vaona kuti zvanetsa isa hatina basa renyama. Tinodya mapotata nemakebhe nemavheji. Munhu anotaurira nyika kuti ndakatrainwa kuuraya inini. Dai vanhu vaiziva kuti vari kuvhotera Emerson Mnangagwa kuti ataure tsvina madhodha akadaro pamberi penyika, kuti atoche vanhu achishungurudza vanhu, achiuraya vanhu maurayiro akanga achiita vanhu aya. Kufunga kwenyu Emerson waiiswa pachigaro here? Emerson waitonga here? Zvinoizvi waberekwa kwangu yakumamisha uko. Nyika chaiyo vanhu vari kugara nemabhurukwa nemapendisha nemamini bhirifi washoma shoma. Kunyanya vanhu vari kushandiswa naEmerson wacho vazhinji wacho havana kana nemamini bhirifi chaiwo. Kana kuti ane chivhara ngozi chiduku chimwe chete mukadzi mumba, chivhara ngozi chimwe chete munhu womukadzi. Bati vanhu vari kuzunza magaro. Kuzunza magaro. Mazigaro. Kutekwa-tekwa, utekwe-tekwe, utengwe-tengwe, utekwe-tekwe, utekwa-tekwa hwemagaro. Imari dzekuba. Kutekwa-tekwa magaro kunuhwidza vanhu batuzvi. Kuti maminista afare kuti ishosho tiri kufarirwa. Emerson afare. Hai, kana vanhu vanorikrutwa naEmerson wacho kana vakadzi vacho vari kutoka kwana ini. Hakana. Mazirume acho achitofara kutopuruzvira ndebvu kuti mukadzi wanga atambira president. Wakambotambirwa nemukadzi wako iwe? Kana kumba kwacho dako racho unoriziva. Kupusa kune mamwe mazirume kuti mukadzi anda kotamba kumusika, kutambisa musika kumusika kumatownship. Kufamba kutera marari kuenda kotambisa magaro, but kumba kwako iwewe chako muri kufuka gumbezi rake. Kwai ndo kuti tiri vanhu vezana. Tiri vana mai vezana. Tiri vana women's league. Tiri vana mai haiwa tiri machair women chair. Muna nayo poti imwe muya. Zvimai zvemo zvitambisa matako kuna naEmerson. Zvina mai ana. Zvina mai mawire. Nana Tambisoni. Zvokubira ma-election izvi zvishamwari zvevana vaMnangagwa izvi. Zvokubira ma-election muyopweti izvi. Zvokubira even zvigaro zvakawanda zvaiba vana Tambison vachiita zvavaita munana DCC kupi. Supportwa nevana vaEmerson. This time inei ndava kutaurira chokwadi vabereki. Zvakadzora mwando. Zvokushishidzirwa zviya kuti Emerson unorowa, unouraiwa, unofura. This time hakuna yoyo. Kana uchingotyawo ungori rume zazuva unongotyawo zvako agara uchingotyawo. Munhu wese murodhi. Nokuti munhu wese une basa, especially kunyanya kumaruzevha, kumarural areas. Manga makapfumbatiswa matuzvi naEmerson Mnangagwa. Vamwe vachidya makeke muchipuwa magwavha. Svinurai vanhu vekumaruzevha nyika yaZimbabwe. Svinurai zviri kuita vana venyika vamwe vanhu. Kunzi maruzevha zvinoreva kusarira kwenyika here? Manga muchishandiswa tinozviziva kwenguva yakareba nezvimachifi zvishamwari zvaMnangagwa izvi. Nezvimasabhuku zvimashamwari zvezanu izvi. Manga muchishandiswa nezvimachairman zvezanu zvikushishidzirai. Manga musina rufaro zvima MP izvi, zvima senator izvi.
saka zvanga zvichikumba minda yese, gold yese, maminerals yese, zvichikumba zvese, mastendi, dzimba zvichitsanza kutora zimba mastendi mumamureva imomomo zvimisika. Vanga vari wana mambo se, vanga vari wana mambo maiwe, vanga vari wana mambo kavarume ava vakwamunangagwa. Mamishauku wana namai chinomona ava wana Garwe, vanga vari wana mambo se. Hai, vanga vari wana mambo se. Hai, vanga vari wana, vanhu vanga vakawaniswa ndondo vakomana, vanhu vanga vachiona moto. Wana Mudhan'ube ava, how many people vanhu vakauraiswa naMudhan'ube? Unongoona nemaziso avo aya kuti hai mhondi. Vese vanhu vaiuraiswa, vaiuraya vapfuri munangagwa. Mudha ndiye aishandiswa naEmmerson. Mudha ndiye aishandiswa kunokidha vanhu. Mudhan'ube iye uya kuMidlands iye uya. Vese vana nababa Ningirikini vaya, wana Ningirikini vaya, wana Solomon Mujuru vaya, wana General vaya, ndi Mudha uyu. Nana Bonyongwe. But Mudha ndiye akatozouraya vanhu vakawandisa zvokuti tu. Mudha naEmmerson vane hunhu, vari lingi panhau yekufa kwevanhu. Mudha. Mudha ndiye number 1 kuuraya vanhu muZimbabwe. NaEmmerson wake. Neriri rinonzi Mudhara rachena kwese iri kumatako nekumeso zvese rinonzi malaba iri. Risinganyarewo zimurume ziguru kuabhirisa matare judiciary. Richifurirwa nana Ziyambi. Kufarira vanhu vasina mhosva matare, vanhu kana kuribvunza kuti mhosva yaNhingirikini chaiyo yamuhlanga ndeipi. Kufurira nekudzinga vanhu muparamendi, vanhu vakavoterwa kufosedza mapato, vanasabangu kuti kumusa zvimapato zvefeki. Chamisa ukaenda kukotsi unosvika yakatotongwa kare yakatopera kudhara ikoko. Inyika here vabereki yakadaro? Inyika here? Wapedza moto Chamisa, hapana zvaanoziva uya. Chamisa ndio hapana, uya akatorasvika, uya akatopanduka uya. Chamisa hapana, pai vanhu hamuna kutungamiriri pai. Unoenda kupi? Kumilitary makasunga, kumapurisa makasunga, kumakotsi makasunga. Makanzuro acho makanyima mari dzematunhu ndo dzamuri kupa motikari vanhu idzi. Mitero, mari dzemaresources, mari dzemamainzi, dzemataxpayers. Maparadza makomo kunana Shurugwe uku. Maparadza makomo kunana Mudzi Mutoko, kunana Darwen uku, kunana Uzumba uku. Chii chabuda pamagranite minerals? Pamagranite. Wana member wachita madhiri nemachina iko kuya uku. Wana Munangagwa wachita madhiri iko kuya vachidya mari. Mutoko kanzuru chaichai haina kana chainacho kana budget chaichai hapana. Inofanira ine budget. Dombo 100 mari kubvunza vanhu kwaMutoko. Dombo 100 mari vanhu kwaMutoko, munozviziva here vanhu kwaNyamakope? Dombo 100 mari. Vanhu kwaGurure, vanhu kwaCharehwa, kwaChindenga, vanhu kwaNyamuzwe, kwaRoti, kwaKo, kwaMushimbo, vanhu vekumuTaratara, kuNyamhara, Denje, kwaGadaga, vanhu vepaGadaga. Munozviziva here vafana vari kushanda pakavhei kuti dombo regold rinoita mari 1? Zviri kuwana mari izvi varungu izvi. Muri kutambira mari pakavhei ipapo. Muri kutambira mari, mutonyemba nzungu zvadzo. Mari inopuhwa lunch time magirlfriend ana Munangagwa. Ndoipei yako iwewe. Ini chinogona ndiri kutaura panapa. Fungai kawiri. Kurudzirai vanhu vapinde murodhi. Zvimachina ngazviende izvo. Mbare yakatsva iyi. Kutsva chako ari matrike eZANU-PF, matrike aMunangagwa zvake nevanhu vake. Manga makazara imomo muchishandiswa nana Munangagwa. Imi vanhu vakanga vari mumusika imi. Mautaka kuti madzingwa mapisirwa manje mumusika muya manje. Taikuudzai kare kubva kudhara. Muchifurirwa muya mumbare kwai chipangano. Madhiri awo ezaibatira ZANU-PF kuda kuita business rawo reZANU-PF rekutsvaga mari dzema-election nezvimwe nemusika iwoya. Saka ndiri kukumbirisa zvikuru vanhu vemumasvingo,
Chadzamira akauraya mitumbi mingani, akadhistura mitumbi mingani. Ndivo vamwe vanhu vatiri kuda chaizvo kuti vaende pachikirimbani iwawo. Chadzamira gara wazviziva hako, ibva wagara watopfeka uteere kuri kuenda muna Emerson. Chadzamira iwewe, chadzamira. Utaura, I'm telling you. Garwe, chadzamira, Mebho, navamwe vese vazhinji vari mukati menyika. Mebho akasafisa vanhu kwamutoko kwenguva yakareba mani. Wakaparadza matunhu akawanda, nzvimbo dzakawanda, mari dzimwe dzaida kugadzira vanenge dhiri road dzakadyiwa nana Mebho. Enda muchareva road uone mai manjana nekunena kuti mvura so. Madhaka ega ega so mabridge zvakaparara, varikuita kuronga matombo nezvidhina, vachironga majecha vachita sei. Motikari dzita kunyenyeredza road. Enda Nyamuzuve road yai, Nyamuzizi road. Enda Urusozi road, Makaha road chacha road yokuenda kuMakaha iyoya. Pati inzvimbo iri developed ine minerals. Wana Shamva road wese kubva kuMuzumba hapana road, hapana tara. Wana Chifunde road. Mutata wachaya haina kupera kusvika kuNyanzou ukafura uko. Nyatiri road chaichaya kubva panhu pamagunja haina tara. Even padandara road iya kubva paMurewa haina kana tara muchinjika iyo. Kare mazondo ese kunosvika pasi kuona Kareza uko haina tara. Roads yese kusvika kwana Biti uko haina tara. Kwana Kadenge, kwana Kareza uko. Papa cross apa kuenda kuShamva uko kwa Msiwa uko hapana kana tara. Mount Darweni nzvimbo zhinji hadzina kana tara. Chiweshe guru ese. Wedza ese nzvimbo zhinji hadzina kana tara madust road. Wanzwa munhu achiti kwa ED huchi. Pakudii? Maministers ese akabira nyika vanofanira kutorwa zvinhu zvavainazvo. MaMPs ese aibira vanhu vanofanira kutorwa zvinhu zvavainazvo. Vana Mebho, makanzellors ose vanhu ngavadhimande zvinhu zvakanga zvichibira mari dzakasakatika, mari dzakabiwa dzenyika. Vese vana Pomona vese avo mari dzacho dzese makambani zvakazvisungwe, makambani zvemvura zvese zvekutaurwa zvese izvi. 31 ndokutaurirai vana veZimbabwe. Ngatiere izvi kutaura vatungamiriri zvavari kutaura vana baba Gesa nemaveterani nemasoja nemapurisa. Ngatitarisei mapurisa da kuyambirai. Ani muri kuona nhamba yavanhu maminista ari kuteerwa. Muzive kuti imi hamuna simba kana mutemo wakushandiswa nehondo. Kune mitemo mapurisa anenge akusevenza. Mapurisa mazhinji mukapfura vanhu henyu pademonstration ari kubata vanhu. Chenjerai kuti muri kunyorwa mazita, muri kutorwa nemadrones anenge ari mudenga. Makamera anenge ari, majournalist anenge arimo. Masoja pfurai futi zvamakaita 2018 yaya, pfurai vanhu futi mustreet. Muone kuti chii chinoitika this time. Muone kuti chii chinoitika. Munomuteera munangagwayo. Machifi garai matokumbira ruregerero zvenyu zvamakanga muchiita naEmerson zvese masabhuku. Ndini mwana wekwachinogure inini ndiri kutaura izvozvo. Unondidii? Ndiri pano ndiri kutaura izvozvo. Hakuna munhu akabira chinhu nyika anofanira kuregererwa achienda, anofanira kupinda mujeri. Hakuna even MP, even ministers, hakuna ngavaongororwe vanhu ivavo kusvika kuna Emerson nevana vake. Tataura ini Nyamasvisa Nyandoro. Tatambura kwenguva yakareba mhani, vana vevanhu vari kuzara kune dzimwe nyika vachipiswa nemaplastic, vachirepwa, vachiita sei vanhu, vakupedzisira kuita masex ladies bars, vakutengesa muviri kumabhawa kuvana vemunyika medu kune dzimwe nyika. Vana vakupedzisira vakuita zvechihwindi, zvechihure, vakupedzisira vakuuraya vanhu, kukidnepa vanhu, kuuraya vanhu. Nekuda kwehurumende yedu kushayiwa mabasa, vanhu vakupiswa, vanhu vachipondwa kune dzimwe nyika. Vamwe vari kufira muna Limpopo. Iro richingotara ndokushashangai. Zvipatara zvafa. Ndokutaurirai. Dziriko nzvimbo dzimwe mahwani dzandakanzwa mana Mutoko, mana Murewa, kupwa na Chindenga uko. Dzakaiswa zvimagetsi chichi zvakagara zvingoripo kubvira even iri process ya Mugabe. Wana David Chapfika vakasiya vaita maprogram aya. Zvina kuitwa naEmerson baizvi. I process chete yakanga yangononoka yatononotswa nemari dzaidyiwa. Tingamboti development yaitwa naNhingiriniba kwete.
Ndinokutenda yamazvita. Ngatipinde murodi munhu wese. Masoja telling you. Vakomana vari kuheka magrupu, vakomana vechisiya vari kushandiswa kufonera vanhu, kutsireta vanhu. Vanhu vari kutora manhamba ka. Kuri kutumirwa namba dziri kutumirwa, kune security iri kunyika ikoko iri kutumirwa namba idzodzo. Wonereva zvako uchifonera vanhu uchitepera vanhu uchidini. Vanhu vanenge vatoziva kare paunogara nenhamba dzako nepama pako nenhenge yako zvese. Wonererwa zvenyu wana wale asa wale uyo pabhorodhero uyo uyo takapedza naye uyo mai manji haiwa don't worry wale don't worry mfana wame necho chimfana chapamutoko chinonzi mutize icho chinotengesa airtime TM icho chokubuda chichitaura pavidhiyo chichitaura kuti mukunyeberwa nanageza icho mukunyeberwa nanageza chimfana chicho chapamutoko senda chakabuda chakagara mumotikari chichitaura icho mumba here kuti chii ndechipi takatokuziva kudhara mfana vanhu pamutokana vasina kukuudza ngavakuudze kuti vachinogona kuti takakuziva kudhara nekumusha kwako nekudzinza kwako nefamily yako nepaunosenza nebasa raunoita time iri kukwana tiri kukuwinga don't worry noti kana maguta sadza muchinyeberwa nemuchishandiswa mwavukidza zvinhu ndo zviri kurongwa zvimahumbwe naye kufunga kwendo vamwe vanhu vachine pfungwa dzekuti mahumbwe ari kunyeberwa achisimbiswa zvenhema chaita serious zvenyu shuwa muchameka shuwa unofunga kuti vana nyoka yemabhunu zvavari kushedzera ari kupenga here uri kupenga here kuramba murume mukuru achibvaruka muromo achidini achidikitira kutaura achita sei zuva nezuva yoti ndezvekupenga izvo ndezvekunyepa izvo vana baba chipeneti vari kuswera vachitaura every time vana baba chinogurei iwoti ndezvekupenga vanorwara vana chinogurei ava tichavaona kana vauya vana wale kutondiporomisa inini kuti kwanzi iwewe senge iwewe unonzi chinogurei senge iwewe kutondipa uningi kutondiretera mune rimwe gurupu iwewe mfana iwewe wakapinda rini politics iwewe ichakwana nguva vakakumba mastendi malendi misika land ballots upcoming iri kuuya new government uchatsanangura kuti makazviwana kupi makazvitora sei makazvipuwa nani makashanda kupi nokutenda yamazvita comrade baba chinogurei ndatenda